Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. I'm on. Uchiwenaka keni uchirara uchiona ushawa wepechko mukaumire upfeke chishangu chimbi zangu yakupfura ndudzi dzenyika dziri kunyongana dziri kubvunda kwazvo nekutya inzwa makumbo engoro dzobvunda uchiwenaka usanonoke usanyengedzwe nezviro zvenyika rufaro rwayo runopfuura siya ruchiva nepfuma yepasi uchiwenaka chisiya zvese bisa musoro ziso ritarise uone mbiri yaJesu mambo ona kupenya kwake kumakomo uchiwenaka imba ufare ona bisa musoro ziso ritarise uone mbiri yaJesu mambo ona kupenya kwake kumakomo uchiwenaka imba ufare. Kazwai hama dzinodikamwa mufaro mukuru kusangana panguva yekukoverana soko dzvene raMwari nokwasai vari muterera vari mudzimba vari kumabasa vari kuterera vari mudzimotokari makasiyana siyana. Mwari atikomborere atiitirevo zvakanaka. Nhasi toda kutaura pamusoro penyaya yatatumidza musoro unoti gara pamusha. Munhu ngaadzidze kugara pamusha. Munhu ngaasafambe kana kutama. Musha watiri kutaura nezvavo, musha uri musha unodikamwa naJesu. Hatitauri pamusoro pemusha uri physical. Musha
uri spiritual, dzidza kugara within the confines ya Kristu, gara pamusha. Kuna vanhu vane tsika yokuda kubuda mimichato, vachitsvaka mafuro manyoro kunze, vachitsvaka zvavangafunga kuti vari kushaya mukati memba. Gara pamusha, nokuti Bhaibheri rinoti muchato mutsvene, saka ndiwo mumwe musha mutsvene unodikanwa naMwari. Gara pamusha. Vamwe vanoda kubuda pamusha wokuva netransparency mubusiness. Vanoona sekuti hazvina profit kuvimbika, vanoona sekuti hazvibhadhari kutendeka. Asi ndauya kundokuudza kuti gara pamusha wokuvimbika. Usafarira kutama uchimboenda kunoba, usafariri kutama uchienda kuuori, usafariri kutama uchiverera, uchiita zvinopesana napamusha wokutendeka. Tiri kuverenga pamusoro penyaya inofadza zvikuru inowanika kuna madzimambo echipiri madzimambo okutanga chapter 2, madzimambo okutanga 1 Kings chapter 2. Tiri kuverenga pavhesi ya 36. Mambo akatuma munhu akandodana Shimei, akati kwaari, zvivakire imba paJerusarema, ugarepo, usabvapo uchienda kumwe, nokuti nomusi waunobuda nawo kuyambuka rukova Kidroni, uzive kwazvo kuti uchaurawa zviro kwazvo, ropa rako richava pamusoro pako. Now Solomon agadzwa ndava David haana kuita savanhu vamazuva vanosvika pakufa vasina kurayira nhaka, vasina kurongedzera vana, mugosara muine maproblems mukati memafamilies. Nanhasi hanzvadzisikana nehanzvadzikomana hazvionani, nokuti vabereki vakasiya vasina kugadzirisa zvavaifana kugadzirisa. Kuna vamwe vanoti vanotoziva kuti vana havawirirani, asi vanosvika pakufa vasina kuvayananisa. Vamwe vanoziva mamwe masecrets avasingatauri, avanopfundirira kusvika parufu. Asi David anoti hazvina kunaka, regai ndisangosiye nhaka yeumambo bedzi, asi ndirayire kuti mwana asare achigara zvakanaka. Saka Solomon unoudzwa kunzi ndava kuvata, mukaverenga chapter 1, ndava kuenda nenzira yamadzibaba angu. Saka Solomon ndoda kuti ushinge nhaka hombe yatingasiyire vana, inhaka yekuvasiya vari mumaoko aMwari. Solomon anonzi zvose izvi uchasangana nazvo, uchaona zvino nezvinoti, kubusiness uchaona izvi, kunyaya dzereligion uchaona izvi, zvamatongerwo enyika uchaona izvi, asi ndoda kuti ugare mumaoko aJesu. Kuna vanhu vanosiya vana vakarashika vari wayward. Ndati nhaka hombe yaungasiyira vana inhaka yekuvasiya vari muruoko rwaJesu. Solomon unonzi asi pakati peumambo pana vanhu vandinoda kuti ugadzirisane navo. Vamwe vacho ndoda kuti ushande neuchenjeri hwauchapiwa naMwari. Solomon anoudzwa pamusoro paShimei zvikanzi, Shimei wakandiitira zvakaipa, wakandikesa, ukandikandira mahwe panguva yokutambudzwa nomukoma wako Absalom. Saka ndoda kuti ushande naye neuchenjeri hwako. Saka Shimei unoshedzwa. Shimei, nyaya yako unoiziva. Ndiri kuti vanhu vaMwari patinoudzwa naMwari, patinodanwa kuzoponeswa, nyaya dzedu tinodziziva. Vamwe taiva varoi, vamwe taiva mbavha, vamwe taiva mhombwe, tine zvivi zvakanga zvichitiremera, vamwe taizikamwa namashave nekupira vakafa, asi takaudzwa naJesu kuti huyai, asi nyaya dzenyu munodziziva, maifanira kufa pamakazviita, nokuti Bhaibheri rinoti mubayiro wokutadza kufa, ani nani unotadza uchafa zviro kwazvo. Saka Shimei, mhosva yako unoiziva. Shimei, nyaya dzako hapana chitsvapa, haufaniri kuudzwa nemunhu. Unoziva kuna vanhu vane dambudziko rekuti
nyaya dzavo vanenge vachitodziziva asi vanopretenda as if havana problem. Pana Mwari hapadi mapretenders. Panoda vanhu vanoenda nemhosva dzavo woti ini Mwari ichokwadi, ndinobvuma kuti ini ndakapesana nemi, ndinobvuma kuti ini ndakaita mabasa anopopota pamberi penyu, ndinobvuma kuti mundigadzirise. Tinoda vanhu vanoenda saShimei. Vamwe vanorambira kunze kana Jesu achidana, anoti uyai kwandiri Mose. Vazhinji vanodanwa, uri kubhawa, Jesu unodana. Uri muzvigororo, uri kuverera usiku, Jesu unodana. Vamwe vari kuvaka dzimba namari yokuba pakambani, Jesu uri kuvadana. Vamwe kuti vasustain upenyu vanenge vaba, Jesu unovadana. Ari kuti uyai sekudanwa kwakaitwa Shimei namambo. Mhosva dzenyu munodziziva. Shimei paari kuuya ari kunzi Shimei ndava kukupa condition. Saka Mwari unodana vanhu kana vachinge vauya kwaari havafaniri kuita zvavanoda, vanopiwa condition yezvinodiwa neavadana. Kuna vanhu vanoda kunamata nenzira yavanoda. Mwari akati izvi, ivo vanoda kuita izvi. Mwari akati nzira ndei, ivo vanoda kuenda nenzira iyi. Mwari akati tinodya izvi, ivo vanoda kudya izvi. Mwari akati tinopfeka izvi, ivo vanoda kupfeka izvi. Shimei, mhosva dzako unodziziva. Haufaniri kuuya namaconditions iwe uchida kuregererwa. Kana wauya kuna Jesu, uya sezvauri, uregerebwe, upiwe maconditions ekuti tinogara sei kwawauya. Saka Shimei ari kunzi uya, asi condition ndeyekuti vakamusha paJerusalem. In other words, ari kunzi establish yourself, establisha midzi uri paJerusalem pana mambo. Ndiri kuti inini Jesu ari kuti kana wauya, dzika midzi uri pana Kristu. Kuna vatendi vazara mazuvano vanoda kuenda kuchechi asi pfungwa ndedzekuda kuita zviri kuitwa kuzhe kwechechi. Nhasi vari kuchechi, mangwana dzinoimbwa nedzinotambwa hadzinei naJesu wacho. Nhasi vari kuchechi, zvinopfekwa kana vabvako hazvinei naJesu. Mitauro yavo hainei naKristu. Shimei ari kunzi gara paJerusalem. Vanhu vaMwari kana tauya kuna Jesu, ngatigarei pana Jesu. Jesu unochema navanhu vakadaro. Anoti vanhu ava vanondidana badzi nomuromo, asi moyo yavo iri kure neni. Zvavanoda idzidziso dzavanhu. Ndiri kuti tazara namaKristu anodana zita raJesu, asi dzidziso neupenyu, zvitero nezvidiso zvavanhu. Upenyu kararamiro kukopa vanhu vasinei naJesu. Jesu ari kuti establish yourself paJerusalem, gara panzvimbo ina Jesu. Zvikanzi nemhaka yekuti Shimei nezuva rauchabva paJerusalem ngazvizivikamwe newe, uzvibatisise kuti zuva iroro ruchava rufu rwako. Condition yakafanana neyakapuwa Adhamu pachapter 2 yaGenesis verse 16. Anonzi muti yose yeminda mungadya, asi muti uri pakati wokuziva zvakanaka nezvakaipa musadya, nokuti zuva ramunodya muchafa zviro kwazvo. Jesu ari kuti zuva raunobva paprotection, zuva raunobva mujurisdiction naMwari, zuva raunobva pamusha una Jesu, zviro kwazvo uchafa. Kumwe kufa kwacho akusi kufa kwetinoona kwenyama, kumwe kufa kwokuti munhu waye wakasimbira pakutenda. Taivaziva vari mai vanotangira vose kusvika pakereke, vaizikamwa nokutungamirira munamato, asi nezuva indication yokuti vakabva pamusha pana Jesu, munovaona nokufa spiritually. Shimei ari kunzi usabva. Problem yekubva pana Jesu ndeyekuti
kunze uku haisi safe zone, kunoita sekunovaraidza asi hakusi safe zone. Ukaverenga Peter unoti Satani unotovomba seshumba, ukaverenga zvakazarurwa unomupotreya seshato inochinja mavara. In other words, unovaraidza outside musha waJesu. Muvengi unovaraidza ogokwezva uye padhuze wavarairwa anobva akuataka. Regai ndikuudzei vana vaMwari, Satani ari patient. Satani une moyo murefu, unogona kurera munhu for 5 years muchivi. Munhu achiti chidoko chivichi, Satani unogona kurera munhu 10 years pakuba. Unotanga achuba chinhu chidiki ozopedzisira watora chihombe. Satani unorera munhu paupombwe. Shanyirai nyaya iri pana Numbers 25. Bhaibheri rinoti varume vakwaIsraeri vaiva varume veumhare, asi pavakasvika paMoabhu vatarisana neJeriko kuti vapinde munyika yechipikirwa. Zvinonzi Satani akava patient, wakatsvaka mano wekuti ungavakunda sei. Kana Bhaibheri richitaura rinoti takanzwa zvembiri yenyu kuti makayambuka gungwa rakapatsana, tikanzwa kuti makarova Ogi naSihoni mukarakasha paBhashani. Tinoziva mukurumbira wenyu mukati merwendo. Patakanzwa nezvenyu mwoyo yedu yakameota nekutya. Ndokubva vatsvaga mano zvikanzi Israeri ngatiite yekukesa, asi rega ndikuudze, as long as Israeri iri pamusha, wakagara pamusha paJesu, Israeri haife yakakeseka. Israeri haife yakadestroywa nemuvengi. Zvinonzi zvinyoronyoro, Satani une patience. Zvinyoronyoro vakatanga kutsvakirwa vakadzi vakanaka veMoabhu. Zvikanzi vachiuya zvishoma nezvishoma, vachimboti ngatimbotandarai, vachimboti hatauya kuzokuonai, takuvigiraiwo kazvakati. Sevanhu vauyawo munzvimbo medu, tigarisane, titandadzane, ko mungangogara megai, tingazonzi hatigoni kugamuchira vaeni. Yese yaiva nguva yokuvaraidza. Ndati Satani unoita seshato inovaraidza. Kana vanhu vakabuda mujurisdiction vakabva pamusha, Satani unovavaraidza. Zvikanzi nguva yekuvarairwa yakati yasvika, vanhu vavarairwa, chakatanga kuitika kutanga kufomeka kwema-extramarital affairs, kwama-relationship ama-youth vakomana navasikana veMoabhu. Pakatanga kusangana zvinova zvinonyangadza Jehovha. Ndiri kuti ini pamusi uyu Jehovha akatsamwa, Israeri yose ikaita murakatira, varume vazhinji vakafa. Bhaibheri rinorekodha 23 to 24,000 varume vakafa nekungobva pamusha, nekubva pamaprinciples ekuti isusu navaMoabhu hatijidzani. Kunyangwe zvikadi murayiro waMwari. Ndiri kutaura nevechidiki vachiri kuita sarudzo, ndiri kutaura nemukomana achiri kuita sarudzo, ndiri kutaura nemusikana achiri kuita sarudzo. Kana wafunga kurogwa, kana wafunga kuroora, gara pamusha, tsvaka paJerusarema, tsvaka pamusha. Kunyangwe zvikakubata sei, mumwe unoti vokwedu havana kunaka, mumwe unoti vekwedu havana mari, vokwedu havashandi. Bhaibheri riri kuti shimei. Kana wafunga kurarama, gara paJerusarema. Mamarriages ari kufa mazhinji ndavanhu vasina kuteerera soko ramambo rekuti munhu kana afunga kuwanikwa ngaagare paJerusarema. Nzira dzacho dzekagariro dziripo, vakamusha, dzikamudzi. Establish yourself muna Mwari uri paJerusarema. Saka shoko rinozosvika, Shimei otaura kuti aiwa, nyaya yamataura ndainzwa, iri munzeve mambo, vanhu vose vanonzwisisa. Bhaibheri rikaparidzwa, vanhu vanobvumira, vamwe vochema misodzi, vamwe voita amen, vouya mberi, vafundisi vonamata,
voti ichokwadi hatichazviita zvachose. Tahwa kuti Mwari ari kuti tambopoya, ngatichigarei pamusha, ngatigarei paJerusarema. Sezvinoita Shimei unogutsirira, asi zvinozoitika tagara ndezvekuti Shimei kunosvika shoko rekuti vanhu vako, varanda vako vaenda Gath, vabira mhiri kweKidron, vaenda kuna mambo weGath. Zvikanzi Shimei achizvinzwa haana kumbofunga zvimwe, wakatasva mbongoro ndokunanga mhiri ndokubira Kidron, ndokubva aenda. Zvikanzi neBhaibheri shoko raMwari, Shimei achienda, mashoko ekuti Shimei wabva paJerusarema pamakataura mambo, wabira Kidron sezvamakareva, akaenda kuna Gath muvengi wenyu, akasvika kuna Solomoni. Ndiri kuti inini kunogona kuita zvinhu zvinoita kuti tibve paJerusarema. Pane zvinhu zvinoita kuti tibve pamusha. Zvimwe zvinokwezva mapull factors, zvimwe zvinopusha mapush factors. Imwe yacho inhamo, munhu unoti ndichasvika rini nokutambudzika ndiri pazhara yakadai, ko ndadii ndangobawo, vanhu vese vari kubaka, ko chivi chava komoni, vanhu vese vari kuzviita izvi, ndindadii. Vaya vakaita vuori vakatenga mota, vaya vakabira kambani vakatenga zvakati, vaya vakaita izvi vakatobudirira. Tina vamwe vari kuita zvavanoita zvisiri kubahwa, ko ndadii kuita kuti ndibudirire. Shimei unozvifunga obva ati regai ndiende nditeere. Chivi chinoattracta, chinovaraidza. Shimei wakakwezva nekuteera vashandi vake, wakakwezva nekuenda kuGath. Ndiri kuti kune zvinhu zviri kuzhe zvinokweva majaya nemhandara. Kuna maruva ari kunze anokweva ana baba nanamai kubva mumuchato. Kuna zvinhu zviri kuzhe zvinokweva vanhu vakatendeka pakunamata. Mwari ari kuti tifuratire izvozvo, tidzidze kugara paJerusarema. Saka Gath, mambo weGath, kuenda kwaari Solomon airigada as a sign of rebellion, nekuti wakanga ari mambo akavengana na Solomon. Aitoti kana munhu akashamwaridzana namambo ari kuda kuita conspiracy, ari kuda kumukira mambo wokwaIsraeri. Ndiri kuti kudii panyaya iyi? Ndiri kuti pana mamwe dzimwe nzvimbo dzetinoenda dzatinofunga kuti nzvimbo dzakatinakira. Mwari achiti ani nani unoenda kunzvimbo yakati unovengana neni. Tina mashoko atinotaura, tine nziyo dzetinoteerera dzokuti Mwari unoti ani nani unoita izvi uri kundimukira. Ndiri kuti kuna mavideos ari kuonekwa mudzimba, kuna mavideos ari kuonekwa nevechidiki vachiona muzvikoro, vakavhura vari pazvikona vachiti tionewo. Pamwe pacho explicit sex, pamwe pacho vanhu vakashama vari kuonekwa. Mwari ari kuti ikoko kuenda kuGath, kumukirana neni. Kana mafunga zveJerusarema, madii maona mharidzo. Kana mafunga zveJerusarema, madii mateerera nziyo. Dzimwe nzvimbo dzinoonekwa mamwe mashoko anotaurwa mudzimba dzomukati, Mwari anoti muri kundimukira. Saka nezuva iroro Shimei anofanira kudeclarewa kuti afa. Mwari ari kuti unogona kusara uchirarama physically wabva pamusha, asi iye Mwari unenge watara kare kuti apa tapedza napo. Bvunzai mambo Ahabu, wakazosara hake 1 Kings 21, oenda kuhondo, asi denga ranga rasaina kuti Ahabu hapasisina, nokuti takaedza kuti agare paJerusarema. Asi pfungwa yokubva pamusha, wakabva pamusha akatora Jezebheri, akabva pamusha akaenda akanamatisa vanhu Bhaari, akabva pamusha akatora munda waNabhoti nechisimba, akabva pamusha akauraya Nabhoti, akabva pamusha akatambudza Elija. Mwari vari kuti
kubva kwamusha ikoko unogona kusara urarama uchinzi ndimambo, ava ndo baba vemhuri, ava ndo mai vedu, uyu ndiye mwana uyu. Asi Mwari achiti this is now a moving grave. Ndiri kuti kubva pamusha kune rufu. Kekupedzisira mambo nhau inosvika munzeve dzake sekutaura kwataita. Ndiri kuti hakuna chakavanzika chisingasvike munzeve dzamambo. Kana tikabva pamberi pamambo zvinosvika munzeve dzamambo. Mambo kana aine nhume dzinogona kuziva kuti munhu wafamba akaenda uko, ko Mwari ndiMwari werudzi, Mwari wamasimba ose, angatadza kuziva zviri kuitwa mudzimba dzemukati yatinoti privacy. Mwari unoiziva. Wakamirira zuva rekuti abvondore chakavanzika chevanhu. Mwari wakamirira zuva rekuziva nekuburitsa pachena ma-abortions akaitwa navanhu. Ndiri kuti kuna vanhu vakaita pamuviri, vakabvisa, vakarasha vana, nazvino mapurisa hazvizivi, vokuchecha havazivi, vavakidzana havazivi, pamwe iye namai, pamwe iye neshamwari, pamwe iye nomukomana ndo vanoziva. Asi Mwari ari kuti pane zuva rekuvhukunyura zvakavanzika. Rimwe zuva nyaya yako yokubva pamberi pamambo inosvika munzeve dzavo. Ndiri kuti pane vamwe vakauraya vanhu vakakanda mumvura, vamwe vakauraya vanhu vakavapisa, vamwe vakauraya vanhu vakavafusira, hapana kana evidence. Vamwe vakaenda nenyaya kumakotsi vakadzihwina asi vaine mhosva. Hapana chakavanzika chisingasvike muzheve dzamambo. Ani nani unotiza pamusha achibva paJerusarema, zuva rerufu rinosvika, zuva rekuvhukunyurwa kwezvakavanzika rinosvika. Tadii tagara paJerusarema. Inguva yakakosha kuti tigare paJerusarema. Hapana chinhu chakakosha sekuregererwa pamuchinjikwa naJesu pamusoro pezvivi zvedu. Tovuya oti tichiregai kubva. Kuna vanhu vari kudzokera kumashure, kusiya kutenda nekuda kwokukwezva nenyika dziri kure nanagadzi, kukwezva namafaro, kubuditswa nekutambudzika. Pauro ari kuti chii chingatiparadzanisa nerudo rwaMwari? Ndezvazvino here kana zvinouya? Kukwirira here kana kudzika? Inhamo here, rufu here? Zvakanzi kwete pazvose tiri vakundi nekupfuurisa. Vadikangu vateereri, hama neshamwari, chii chiri kutibvisa pamusha? Mwari akarayira kuti garai pamaprinciples ekutenda, garai panheyo dzeutsvene. Chii chiri kutibvisa? Ndezvazvino here? Matambudziko here? Urwere here? Mafaro here? Chii chatibvisa pamusha? Toda kuti tinamate navanhu vari kuti takabva munhu waMwari, tinoda kudzoka pamusha. The door is still open. Asi we should be willing to conform pane zvidiso zvepamusha. Sununguka ekudzoka. Kristu uchakavhura maoko sezvakanga akaita pamuchinjikwa. Kuna vamwe vari kubatwa nomweya wokuda kubuda. Toda kunamata kuti Mwari atibatsire tigare pamusha. Gara pamusha, usabva pamusha wokutenda, nokuti pane ruponeso. Ngative nenguva yekunamata. Kudzwai Mwari tokutendai. Tine hama dzedu neshamwari mukati mehondo huru tiri kutiza pamusha, nekuti kune zvinotidhonza kunze. The devil is marketing his own business. Kuti tigone kukwezva, vazhinji tarasha kutenda. Tinokumbira kuti gare, nekuti murayiro wenyu mambo unoti garai pamusha. Kana mafunga zvekuwanikwa nekuwana, tsvakai muri paJerusarema. Kana mafunga zvemabusiness, tsvakai muri paJerusarema. Madii matibatsira. Kune vakabuda, Mwari vadzosei nekuda kwenyasha. Tinokutendai nekuparidzwa kwevhangeri nekutiitira nyasha muzita raJesu. Amen. Mukristu mukatenzi akutuma enonemu nondo mumaoko enda sangana emuyedzishinga biro sekamba utarize mandu iwakamba
wakamba sekamba otare semandu kana mungozi chenjerangwarira usatokere hakuna chishangu wakane weni maunga wakunde sekamba otare semandu ona wakamba otare semandu sekamba otare semandu basfarate zewera mesimba renda unise orekomago anokotu nakasika mero sekamba otare semandu wakamba otare semandu wakamba sekamba otare semandu enda osaske tenzi aripeshmo hano patisi le kukunyara rodo rakese karwezimbukwenga sekamba otare semandu ona wakamba otare semandu wakamba sekamba otare semandu